Mangwanani akanaka vedare, tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ini ndaifungidzirawo kuti izvi zvekuromba zviko angori umajokes nedzimwe nyaya idzo dzataipota tichinzwawo pamaYouTube ndichingoti zvimwe kuda inyaya dzenhema. Saka ndine imwe channel iyo yandinofarira chaizvo. Channel iyi inoita zvekuinterviewa n'anga uye zvekare vanenge vachifamba vachiinterviewa vanhu vanenge vaine matambudziko akasiyana-siyana. Saka pakabva pachizoitwa interview vamwe sekuru vainge vachinzi vanozvigona izvozvo zvekurombesa, but I was not interested hangu. Murume wangu akabva achizotora mafone numbers avo, then ndokubva achizobhadhara mari dzainge dzichidiwa kuti unge uchizowana manje mafone numbers enganga yacho iyoyo inorombesa. Mushure mekunge murume wangu aita zvinhu izvi in secret, haana kuda kundiudza. Then akazototi mushure mekunge apinda mumatare navo sekuru vacho ivavo, ndaingoshamisika kuti munhu waiti kana kwava usiku vaiwanza kupinda mumatare acho kumapast 7 munhu obva abuda panze. Ndaingoti zvimwe kuda maybe kunenge kuine kwaanenge aenda. Saka nerimwe zuva ndakazonzwa munhu achitaura ari pafoni ari panze, ndikabva ndachizomutevera. Ndakamutevera paya ndopaakabva achizoti kwandiri alright, mira ndinge ndichiisa foni yacho paloudspeaker. Akabva aisa paloudspeaker, ndikabva ndanzwuka ainge ari umwe murume vari sekuru vaya n'anga yacho iyo yaainge achitaura nayo. Vakabva vati zvino nguva yainge yaenda, tainge tichazopinda matare rimwe zuva. Then takazoti tavatumidzira mari, ndopatakabva tachizopinda mumatare navo sekuru ava vachitiudzira zvose zvatainge tichifanira kuti tinge tichiita. Takabva tachizonzi kwemazuva anokwana iwo kuita 19 ataifanira kuti tinge tichizosangana pabonde inini nemurume wangu. Then after mazuva iwawo taifanira kuti tinge tichizoenda zvekare kuZimbabwe. Takazoenda mukwamanashe. This was after ndaona kuti zvechokwadi vainge vachibatsira. Pane zvimwe zvishoma izvo zvavakandibatsira, like vakandiudza kuti iniwo veukama vainge vasingatodi kuti ndinge ndichigara mumarriage, ndokusaka ndaingogara ndichingonetsana nemurume. Vakabva vati vari kuda kundiitira go back to sender, asi vakabva vandipa warning vakati go back to sender iyi ndisati ndakuitira, ziva kuti kana mukazouya kunoku kudare kwangu kunyange zvikanzi ndinenge ndichifanira kuti tike ndichitokupai chikwambo chinofema chamunenge muchitoona chamunofanira kuti muge muchizotodzokera nacho iwe mukadzi wakachibereka. Zvinenge zvava kusaita kuti iwe mukadzi unge uchizoramba kuchibereka nekuti unenge watobvuma. Ivo kana vachikuitira go back to sender, igo back to sender inenge iine urumbwa mukati. Zvinhu zvavanenge vashandisa pago back to sender zvinenge zvichazoda ropa kubva kwauri, kungoti chete vanenge vasingazivi kuti zvichazoda ropa revanhu vangani. Ndakabva ndabvuma because ndainge ndaudzwa kuti vatete vangu vachishanda nevamwe amai guru vangu ndo vainge vasingadi kuti ndinge ndichigara mumarriage, vachipota hanzi vachienda pagova rababa vangu vobva vanoti kuna baba, kwaiwe wakarara panapa, wai usiri kuenda kunotora mukadzi wako nekuti tiri kunzwa zvichinzi mukadzi wako ava kugara neumwe murume. Saka baba sezvo mweya wavo wakadzimaidzwa, ivo vanenge vava kuona sekunge ndiri mudzimai wavo, vobva vauya kwandiri tobva tatanga kunetsana nemurume. Ivo ndivo vanenge vagara zvino pandiri ende vanenge vonetsana nemurume wangu. So mukomanashi ndakabva ndangoti zviri nani kuti go back to sender yacho iyoyo inge ichingoitwa. Zvechokwadi mukoma, go back to sender yakabva yachizoitwa. After 19 days takazoti tawana mari tikabva tachizoenda zvedu kuZimbabwe. Taenda kuZimbabwe hatina kana kumboudza vamwe veukama sezvatainge takaudzwa navo sekuru ivavo kuti kuno munofanira kutoti munge muchitoya sevaroyi chaivo. Hakuna anofanira kuti anga achikuonai kuti mauya kunoku mukashanda basa renyu, uye zvekare pakudzokera hakuna anofanira kuti anga achikuona iwe ukama nekuzviziva kuti mauya kuno. Kana mukangosangana newamunenge masangana naye munotodzokera futi kuSouth Africa, munogara dzimwe 19 days muzodzoka, ende tinenge tava kutangidza zvekare patsva. So
ndakasvika muHarare mukoma tikatoona tatouya kuzototorwa nevamwe vakomana vavo vavanoshandidzana navo vaine chikombi chainge chakanaka chaizvo. Tikabva tatoendawo kumasebhabhu uko kwavanogara, but vane dzimba mbiri, kune kumwe uko kwavanoitira matare, mamwe ataingoonawo pamasocial media iwawawo. Then isusu takazongoshandirwa zvedu tiriko kumasebhabhu ikoko, hatina hedu kuzobuda pakamera. Vanobuda pakamera ndo vanoenda kune imwe imba yacho. Sezvo tainge tabhadhara isu zvepakamera, takabva tati since tabhadhara mari yakawanda kudai, plus havafariri kuti vange vachizozviburitsa vachiita mhiko idzodzo dzekurombesa vanhu, vanongoita chete kana kuri kunzi vanenge vaine vanhu vavanenge vachibvisira zvikwambo, kunamatira, kuporesa uye zvekare nekungobatsira in general. Asi izvi zvekurombesa havawanzi kufarira kuti zvinge zvichibuda pamasocial media. So mukoma She takabva tabetserwa navo, ende zvechokwadi mukoma, pandakapiwa chikwambo chacho ndakatoseka zvangu because ndakangopiwa chainge chiri chimwe chidhori. So saka ndakati ndachibata ndikabva ndati saka ndo chikwambo chacho ichochi, ndokubva ndaseka paya. Vakabva vanditi uri kuseka, uchaona zvako kuti manje chichange chava kutoda mukaka kubva kwauri. Ndikati kwa mukaka wacho unenge uchibvepiko? Vakabva vati mushonga uyo wandakunwisa ndo uchaita kuti unge uchizotanga kuburitsa mukaka. Zvechokwadi ndo zvakazoitika mukoma. Ndakatonzwa kutoti mukaka wainge wava kutobuda, chinhu chindobva chatanga kufema mukoma, chakangobhururuka. Ndikatoona chatozvinamatidzira pazamu rangu rekuleft, chapedza kudaro chikaenda kuright, ndokubva chazozonyangarika. Chakazodzoka mukoma, pachakadzoka kainge katova kamunhu, kakabva kati zvino ini ndiri 1 handingambodi kuenda navo vanhu ava, munofanira kuti munge muchindipawo wangu mukadzi wekuti ndinofamba ndiinaye. Sekuru ava vakabva vatanga kupopota, but vainge vachitaura nechirudzi chekwavo, kuMalawi here kana kuti Mozambique handizivi, because ipapo painge pasisina zvematranslation se zvatainge tichiita apo patainge tiri mudare. Vairakidza kuti vainge vachichituka, then vakazoti kwatiri chinhu ichi chiri kuda kujairira, chiri kuti chiri kutoda mukadzi zvaizvezvi. Saka ndanga ndichichiudza kuti haungangotangika nekudhimanda mukadzi iwo kushanda usati washanda. Zvawashanda zvacho ndezvipi? Mari yacho yawagadzira ndeipi? Chikabva chati hapana. Vakabva vati saka uri kuda mukadzi wei? Chakabva charakidza kuti chainge chatsamwa, ndokubva chatanga kubaka moto mumaso macho. Then ndakabva ndachizonzi nasekuru vaya vakandinongedzera netsvimbo, vakabva vati iwe mwana wako musikana anofanira kuti anga achimboita mudzimai wacho, tichifanira kugadzira chimwe chichange chichizofambidzana nacho chinhu ichi. Mukoma She ndakabva ndatanga kuchema. Vakati mudare mangu hakuna anoburitsa misodzi, asi kana uchida tinokwanisa kushandisa vana vehama dzako. Ndakabva ndachizosarudza hangu umwe muzukuruwo, akangokurirawo mudzinza muzukuru uyu, uye zvekare ane mwana wake. Ndikabva ndati iye ndiye anofanira kuti mwana wake ange achizoshandiswa mukurombwa wacho. Mukoma She ndo zvandakasarudza. Mhepo iyaya yakabva yatanga kusimuka, icho chichitonyangarika, chikabva chaenda chikadzoka, chikati aiwa ndamufarira mukadzi wangu, nhasi ndichange ndichizova ndiinaye kuhope kwake usiku hwanhasi. Ndokubva chanyangarika paya. Tikabva tazoudzwa nasekuru vaya kuti taifanira kuti tinge tichienda kunotenga hari, in which takaenda kunotenga hari. Hari iyi yakabva yachizopendwa neblack, because yeblack yacho takaishaya mushure mekunge pendi yaya yaoma. Ndo patakabva tachizonzi tinge tichizotenga mbudzi, in which we did that. Vakatitengesera mbudzi ivo sekuru ava, tikabva tachizoiuraya mbudzi iya tichisvinira ropa rose muhari muya. Tikabva tanzi ropa iroro rainge richazogara riri fresh nguva dzose. After that mukoma, takabva tachizorara pamba pavo sekuru ava. Mangwana acho makuseni vakatimutsa zuva risati ratombobuda, vakabva vati chibvai pamba pangu, munoda kuzondisvibisira matare angu. Ndokubva vachizoenda vakanotisiya kune imwe imba yavo uko kwaunonogara kana kuri kunzi unenge wapedza wadzadzikisa mhiko dzako. Zvino tainge tava kugadzirira kuti
tinge tichizodzoka kunoku kuSouth Africa. Mukomana shi ndakangouya kunoku ndakaita sekunge munhu akabereka kamwana kacheche, uye zvekare ndakatoenda ndikatonotenga tauro sezvatainge takaudzwa nasekuru vaya ndokubva tachizodzoka kuno kuSouth Africa. Hapana kana kumbopera nguva yakati rebei mwana wemuzukuru uya ndokubva atanga kurwara mukoma, kutaura kudai iye anotorwara nechirwere chekurasika pfungwa, saka akatobatwa nacho chikwambo ichi. Asi icho chakazoramba chichingoti chainge chichida mukadzi wachinogara chiinacho 24/7. Kwava kuzoenda kumakuva, but izvo zvakazoitwa ndisipo hangu. Murume wangu ndiye akazomhanya akadzokera ikoko kuZimbabwe. Hanzi vakaenda kumakuva, vakafamba kwenguva refu vachingotsvaka chete guva remunhu airakidzika kuti hama dzake dzakazokanganwa nezvake, but ari mukadzi. Saka murume wangu anoti apo pavainge vava kuda kuita give up ndo pavakabva vachizoona pamwe painge paine chikwangwani zvichirakidza izvo kuti mufi uyu ainge akasuradzikwa kudhara, ende hakuna akazombodzoka zvekare kuti ange achizomucheka. Vakabva vachizoita mhiko, uye zvekare murume wangu anzi ndokubva achizopfugama paya ainge apiwa shereni, akaisa shereni raiya pamusoro peguva, akabva ati muroora, ini ndini vatezvara vako, ndiri kutsvakawo uyo achazova mukadzi wemwana wangu, achange achizofambidzana nemwana wangu. Unobvumirana nazvo here nhai muroora? Iye murume wangu anoti mushure mekunge apedza kutaura nemufi, hanzi guva rakatovhurika asi chakabuda hapana. Ndokubva vachizodzokera kuya akabva audzwa kuti zvainge zvaita. Paakadzoka mukoma ainge achitodhauta achiti hapana kana chandakamboona ini, asi mabusinesses edu akabva achizotanga kufamba. We started small mukoma, taitongoitawo zvekutongotengesawo chibage chakagochwa, mavheji, kudzamara tazototenga motikari, tikabva tatanga kuitawo zvekuhodha mabhero tichimatengesa mutaundi. Tikatodzamara tava kutoendawo kuna naJoburg, tava kutonohodha mahandbag uye zvekare nedzimwe hembe. Ndokutoita mari kwatakaita, then ndokubva tachizotanga mamwe mabusiness. Kutaura kudai, inini ndine umwe muSomalian, umwe mukadzi uyo wandinoshanda naye, saka takatongoitawo partnership yedu. Mukoma zvinhu zviri kutifaira, asi ndo zvatakaita izvi kuti tinge tichizosvika patiri nhasi uno. Takashandisawo urombwa mukoma Nash. Kana mukaposta nyaya yangu mundizivisewo, ndichange ndichizoteverera ndiri mucomment section. Kutaura chokwadi, hakuna munhu anopinda munyaya dzeurombwa aiwa achida. Kazhinji kana ukazotozvitarisisa ukada kuita maresearch, munhu anenge atoripowo pakuda kutsvaka zvinoraramisawo mhuri yake, asi zvinenge zvichiitika muupenyu hwake ndo zvinenge zvakaoma. Uchazokuona kuti upenyu hunenge hwakabatwa kunzi dzvi nemuvengi. Zvino pakadaro ungazoitawo sei? Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Zvakangooma hazvo vedu we. Rekedzaiti pataenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadai zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Dambudziko riri pandiri nderekuti inini ndinoti kana ndikafamba ndiri kuudzwa kuti ndinopota ndichishandisiwa neavo vanorara vachifamba usiku, asi handina kana wopedza ndinomborota ini. Saka ndikudawo kuziva kubva kumhuri yeZimbabwe kuti ndingabatsirikanawo sei, because kwese kwandafamba kunyange zvikanzi ndikaenda pane umwe munhu wekutoti vanhu vanenge vachitoti uyu uri kutongotambisa nguva, haana kana chaanomboziva. Kungosvika ndichingonopfugama kudai, munhu achitanga kundinamatira anobva atongoprofita obva ati imimi zvakamira sekudai so, muri kupota muchishandisiwa, munotomutswa usiku mobva matoendwa nemi kunzvimbo dzakasiyana. Imi munoti UK hamuizivi, asi munoiziva imi UK, ende muchiendeswa ikoko munenge muchitoshandisiwa nehama dzevamwe variko ikoko kumhiri kwemakungwa, avo vanenge vachida kuendako
kunoroya hama dzavo dziriko. Saka munotokuziva asi munongokuzivira kumweya chete. But dambudziko riripo mukoma nderekuti ndiri munhu asingaroti, so handiziviwo kuti ndingabatsirikana sei. Pane vamwe madzibaba vakambozama kundibatsira ndikamboita sekunge ndainge ndava kutanga kurota. Madzibaba ava zvavakaita ndezvekuti vakatora mbiya mushure mekunge vandiyeresa ndokubva vachizoigadzika mumusoro mangu vakaikwidibhira vakabva vanditi ndaifanira kuti ndinge ndichizoenda nayo kumba. So ndakazoenda nayo kumba kwangu mukoma, vakanditi usiku paya ndinoti kana ndava kuda kunorara ndobva ndaitora ndobva ndaipfeka musoro mangu ndobva ndarara ndakadaro. Zvechokwadi mukoma ndakabva ndachizotorota. Vamwe sisi vangu vakauya kwandiri vachiti nguva yakwana handei, ndokubva vatonyangarika. But kubva ipapo mukoma hope dzangu dzakabva dzatoita sekunge dzainge dzatowedzera kutovharika kwacho. Kusvika pari zvino mukoma Nash ndiri munhu wekuti handiroti. Ndinongoti kana ndikangobatwa nehope, it does not matter kuti kuma 8 here kana kuti ndanonoka kurara, kungonorara kudai kuita sekunge munhu atofa zvake. I don't even wake up, zvekuti kana kuri kunzi imbavha, mbavha inokwanisa kutopinda mumba ikaba zvainenge yaba ikatoenda. Kana mudzimai wangu dai ainge achida anokwanisa kutoenda akanorara somewhere else akazodzoka zvake mangwana makuseni. Ende ndinowanzo kuzotononoka kutomuka kunyange kubasa kwacho. Saka ndodawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsira. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Hanzi pose pandinenge ndiri kungodai ndobva ndatotanga kutotsumwaira because ndinenge ndichinzwa kuti zvechokwadi ndinenge ndakaneta kuita sekunge munhu anongorara achifamba usiku hwose. Strange things indeed they do happen in this world.